sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenderera mumastreets dziri kunetsa. Nyaya yangu yekutanga regai nditi inhau inosirisa, inhau inogwadza. Nhau iyi ndaiona chitenderera mumapepa akasiyana-siyana, mumaarticles. Regai ndenge ndaisa disclaimer nekuti pane chimwe chinhu chandiri kudzidzira kuti zvimwe zvinhu zvaunogona kutaura zvinogona kunge zvanyorwa nezhira isiri iyo. Vamwe votaura kuti aiwa asizvo zvakaitika, asi ndaisa disclaimer yekuti zvandaona panapa mumastreets zvichitenderera mumaarticles ndo zvandiri kuverenga. Ndisisa big disclaimer zvakare ipapo kuti panenge pareshewa inhau yekuti ndatorawo pandaona zvakaitwa makopi and paste. Seapa pandaitora kuna Bhudhuweledze mujuru zvikanzi 4 kids with older one 15 years old will be appearing in court mushure mekunge vadi vauraya musoja who attacked their mother, accusing their father of burning his mother's thatched house. The incident happened in Zaka yesterday. Ndopa panyogwa mazita ese memorandum from crime Zaka to ndofunga ndo vanhu vachachiadhisa. Ndopa tachiende mukati menhau zvikanzi this memo serves to put on record circumstances surrounding kushayikwa kwaAaron Bashopai background. The now deceased was a member of ZNA and is not related to the accused persons. The now deceased has received information to the effect that his parents' kitchen hut, which was recently thatched, was burned down by the alleged thatcher, who had failed to recover the outstanding payment balance. This deceased traveled from Harare and went straight to the accused person's homestead during the night and broke into the bedroom belonging to Patience Chineka. Of village Musenyi, Chief Ndanga, Zaka accusing her husband, who was now in police custody, for setting fire to his mother's hut. Circumstances. On the 21st of October 2020, the now deceased left work and proceeded village Musenyi Chief Ndanga Zaka after he got information that the accused person's father had burned her mother's hut. He arrived at the accused person's homestead at around 22:00 hours and smashed open the Patience Chineka's bedroom door. He entered and found the accused persons already asleep. He woke them up by sprinkling Chibuku beer on them. After that, he went to the next room where he found Patience Chineka asleep and started to assault her, accusing the family for the MDP committed by her husband. Patience Chineka responded, stating that his husband had been arrested in connection with the case, but he confronted her and started assaulting her with a butchered feet and a knife, which he stabbed to Patience Chineka. She cried out for help, and the accused person one realized that his mother was being attacked, grabbed the now deceased from the back, ordering the two accused to assault him with a piece of wood. They took an axe which was in the room and attacked the now deceased, hitting him several times on the head. The now deceased started to lose things and later collapsed as he was having a severe nosebleed and the blood gushing from his forehead. When the accused person noticed that the now deceased was unconscious, they left him. They then alerted neighbors, and the accused person one came to ZRP Zaka to report that they had in a bid to rescue their mother. Investigations since was attended by what says Dochi Domans granted that is very exactly sazosirira kuti ndezvipi zvandasirira pakuverenga nhau iyi yange yakarebesa zvayo article yachoni. Zvanzi scene was attended by both ZRP nema-CID Zaka, and body was lying in Patience Chineka's room bedroom facing up in a pool of blood. Observed on the deceased body were deep cuts of the forehead and chin. The body of the now deceased was said and ZNA identity card
3 blue tablets, cigarettes, loose dagger wrapped in his paper, and 2 sachets of dagger were recovered from his pockets. Axes and logs used to commit the offense were recovered at the homestead. The body of the now deceased was conveyed to Masvingo Hospital for postmortem. Chineka was taken to Ndanga District Hospital to seek medical attention, but was in a stable condition, though she was unable to walk up by herself. Ndo zvakaburiswa apa ndobva vanacho vanga vakavharwa kumeso nemusoja wacho niye abva aburiswa zvakare. Ndo said story yaitika apa. Ndisandaenda mberi rega ndiite disclaimer kuti handina kuda kuzviita interpret nekuti kazhinji kacho ukaita interpret unongonosirira zvimwe zvinhu wanzonchi watavasiri izvo kana kuti nyaya yakabuda kare ndangoti zvandaona muzuva ranhasi zvakapostwa zvichitenderedzwa ndo zvandataura ndikatega ndiverenge exactly zviripo ndogumira ipapo in case ndikaita misinterpret ndo zvandakwapa. Vamwe ndokuti what a broken society we live in zvokwadi very heartbreaking. Where are we going as a country? This is very tragic. Ngavatibvirepo ndevamwe wavo zvikanzi ingozi hayo, but those kids were heroes. Nevamwe handizozivi nekuda kwei ndonasa kuti vamwe vangu vakutora nhau iyi sekuti vana vakuda vangu vachida kuzvidefenda against munhu ndo vamwe wavo. Vamwe vakati mhosva imhosva yakatoparwa havangakwanisi kuitiza. Vamwe vakati vanoihwina nekuti vamwe vaita sei vamwe vachiacta in defense ndo zvakachitika apa. Zvikanzi self defense ndevamwe vanoziva mutemo ina handiuzivi zvokudero simple. Self defense by minors no case. Self defense ndevamwe avo. Shocking, but those minors acted as self defense of their mother. Ndevamwe avo. I'm sure if they had not intervened, the soldier might have vanokwanisa kunge vakadai vakapfudza mai vevana ava ndo vamwe vangu vachaza izvo. Zvikanzi namwe I could have done the same kuda sei kuprotecta mai vangu vacho. Saka handizozivi kuti zvofamba sei manje panhau yakadai nekuti apa pane munhu watoshayika asi mai havana kuzoshayika. Saka hatizozivi kuti zvichafamba sei ipapo. Zvimwe wakati akainveta property yevanhu akaataka mukadzi anga aripo. Saka ende futi anga ari under influence yezvinodhaka. Saka vana ava vaita sei vaizvidefenza ndo vanoziva mutemo mwamangwadiro vepamafacebook street. Isu tisingazozivi manje kuti kana nhau iyi yasvinyanya kuenda kumavanhu vemutemo chaivo ichatongwa sei handizivi ipapo ndiri ndaita pwere. Vamwe vakati naiwe ko waizoendirei kunonetsa vanhu pakati peusiku zvanga zvanyanya kudi dai akangomirira ke chinova chinovingira zvokwadi usiku hwema10 dai akambondovata ozoenda mangwana achoni ozonetsana nevanhu mangwana achoni. Zvikanzi uyo akatora zvinodhaka one mission ndevamwe avo ndikati isatizoziviwo. Vamwe vakati self defense for the kids ndo vamwe vacho vakati nematambudziko kunani kuna ganazi. Vamwe vakati akaita trespassing ndo zvavakataurawo singazozivi kuti zvinozotorwa nezhira iyoyo here pamutemo chaipo kuti vachazvitonga sei handizozivi. Asi vanhu vazhinji vaingotaura nyaya yekuti self defense. Amafacebook streets anga achitaura izvi palegal hatizozivi kuti vachaitonga sei. Uye vanhu vacho vekunhirikini ikokoko kuzetene vachaitora sei nhau yacho nokuti uyu wanga vari munhu wemutemo. Zvikanzi they are minors until the age of 18. In this case handizivi kuti what's the new law ndisinganyepe mukunzwisa manje. Zvikanzi namwe the ones below 7 cannot be charged, but uyu ava 14 can be charged. Like I said, vanhu pafacebook ndo zvavanga vachitaura tisingazozivi kuti in actual law inoti chii. Children between the ages of 7 to 15 have rebutable criminal liability. It means they can be found either guilty or not guilty depending on their level of maturity, which would have been to be determined by social workers. If they are found not to be mature enough to be able to form intent to commit crime, they will be acquitted. They can also claim defense of another person. Do vamongachidero vanoziva. Yes, they do need good representative. But even without it, the court is mandated to determine their level of maturity first before passing judgment. The process will still be done even without a good lawyer. The High Court is the uppermost guardian of minors, so they will make sure the process is done.
asingatozivi tatozvinzwira ipapapapa kuti ndo mushandiro nita mitemo yachoni I didn't know. Nevamwe avo zvimwe hangu zvasiri kutaurwa nevamwe ka zvanga zvakanyanyaita too deep, zvimwe zvacho zvasina remorse, saka handikwanisi kuzvitaura nekuti apa pashayika munhu vedu atitikura nhema. Zvaitika asi pazoshayika munhu ndo zvaitika, saka handingakwanisi kuverenga mamwe macomments akanyanya kutaura zvinhu zvisina remorse mukati kudaio. Zvikanzi please can they get a lawyer vana ava, handiti saka regai ngoti ndo macomments anga akawanda. Vamwe vakati when I read this story, since it looks like there were no witnesses, also the person who wrote this story doesn't have writing skills. How can you keep repeating the now deceased? So boring to read. Anyway, the kids committed zvavakaita zvisina ine intention to rescue their mother. Vava kutoendwa kurwawa, handisi kuti angada kuti chi. Zvikanzi no, ndo manyorera anoita police manyorere iwayo. They are not journalists. Each profession has its way of writing reports. You can call it zvaunoda zvese, but that there is self-defense. These kids are community heroes who stood up kune mubhulo. Ndo manyorero hwangaitwa nevamwe avo. Vamwe vakandobva vazoti I didn't know, I thought kuti vemapepa nhau ndo vanyora. Tinenge tichodzidza kuti asingadoziviwo, saka kazhinji kacho ndofunga vanhu vanotakukomidzera sei kuita conclusion vasati vaziva zviri kusuro ukoko. Saka regai ngoti ndo zvizhinji zvandingatotaura kuti zvandasangana nazvo hangu. Inini ndisati ndapedza ngoti nematambudziko kune mhuri yakarasikirwa nemwanakomana wavo nekuda hazvo kwokuti pakasa an unfortunate event yekuti mwana wakangotorawo nhau achidada kunoita sei kunoconfront, asi wakazinda usiku panguva isiyo kundoconfront. Ava vanawo ndo kunoreactawo nezvida vakareacta nayo, asi pazoitika kuti pave nemumwe adi azoshayika. Ndo zvanongoti nematambudziko kune vadi varasikirwa. Mitemo handizi kuti inozofamba sei ipapo, ndinenge ndatapwere kuti ndizoziva kuti pamitemo kuti vana vachatongerwa mutongo wakaita sei neve mitemo chaivo. Saka ndizvo zvandandangodi ndanazvo muvhidhiyo ino, ndichakubate zvakare pachikambi.